Panguva ino panozikanwa kuti mwendo unohwanya mapfufu ndo mwedzi unoselebrate magamba vanozikanwa kuti ndo vakaita kuti nyika yedu yeZimbabwe patiri kudai ndo vakairwira ndo vakaita kuti tiwane rusununguko kukwanisa kufamba freely tichikwanisa kuwana runyararo nerusununguko vanhu vanoonekwa kunzi vane upenyu waona kuti they sacrificed their lives kuti isusu tiwane ramangwana rakanaka. Saka mashoko buda toko panapa naDr. Obert Mpofu vanozikanwa kuti panguva ino vari also involved mumaissues esuccessions amuri kuona pamaclashes ari kuitika pathe co-option yakuda kwachetagurei. Subscribe like kuti wambebela kuti imira muZANU-PF yendo vanoposta Obert Mpofu muri kuona uyo budanyira chiti. The ZANU-PF Secretary General Dr. Obert Mpofu underscored the significance of commemorating Heroes Day, stating that it is a moment to pay tribute to the patriots who took up arms to liberate the nation. He also stressed the importance of educating the youth, some of whom may underestimate the liberation struggle, reminding them that it came at a great cost, with many lives lost and much bloodshed. Thomas Kwantagwana Obert Mpofu panguva ino aiwa anoonekwa kunzi through the information and publicity department arikuya panguva ino achiti aiwa ndo mwedzi watinofanira kurangarira magamba akarwira nyika yedu akaita kuti tive nerusununguko. Panguva ino pari kuonekwa kunzi according kune rumors ari kutendera the ruling party ZANU-PF nemaclashes ari kuitika angava esuccession nezvimwe zvakadaro kuratidza kuti people panguva ino they are trying aiwa to protect the ideals of the liberation. Vamunoona VP Constant Nochwenga vari kufaita zvigananda nezvimwe zvakadaro. They are trying to protect the ideals of the liberation. Zvamuza VP Constant Nochwenga vachitaura mashoko achiti takarwa hondo not to liberate anyone or someone's society or someone's community but to liberate chizvarwa chese chenyika yeZimbabwe. Ndo panguva ino zviri kuonekwa Obert Mpofu achireleasa ayo mashoko ava through the publicity ari kuti vanhu ngavarangarire kuti aiwa kune vakafira runyararo rwatinaro panguva ino. Pinda kumasection medu dzemafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like chitombe bell icon.